ndakada kuti try tiende kuti timboona ana mazvikokota wezvepfungwa, asi kuti nini nemwana wandakanga ndanaye murusvaro rwemwana, because ndakamutora mwana yaine 3 days kubva kuchipatara. Mwana wangu anondinetsa, anorwara. Tinokuchingamidzai vatariri zvekare paPahasha TV. Nhasi tiri mumusha weMbare, tasvika kuMbare kuNational. Sezvamuri kuona, tasvika kuti tigone kushanyira mhuri yaRufaro Machingura. Vazhinji vanomuziva achitambira maMighty Warriors, uko kwaimboita zvidavado mukutamba nhabvu yevasikana veMighty Warriors. Akasimudza mukombe weZimbabwe kuKosafa. Akatamba zvakanyanya mutambo uyu kune vanomuziva. Asi Rufaro akatisiya mugore rino musi wa5 January mugore ra2023. Akasiya mwana wake ari rusvava. Nhasi tagona kuti tisvike tisangane nemhuri yavo kuti tigone kukurukura kuti vari kurarama sei. Makasimba here vanzvadzi vangu? Tiripo eni makadiwa vanzvadzi. Handiti. Munogona here kutsanangurawo vatariri vakatarisa padandemutande apa kuti vazive kuti ndiri kukurukura nani? Noti makadiwa vatariri mose, ini ndiri mukoma waRufaro Machingura, ndiyeni ndaimusira zamu anga ari gotwe. Ndinoti Rufaro Machingura akatamba nhabvu kumaMighty Warriors nguva achitamba bhora kubva ari kuprimary, pachikoro achibhadharirwa nemasponsors. Zvekuti taitotarisira kuti mumhuri medu ndiye achatisimudzira. Akabva awana basa kwaitambira Black Rhinos Queens. Aenda kubasa ikoko, mai vedu vakangorwara nguva, vakastroka, vakadi kushaya kwavakaita. Rufaro akatadza kuzvitambira, akatanga kudhakwa. Akatanga achidhakwa nehwawa, dzimara kuburikidza kuva kudhakwa nezvakapfurikidza. Akadhakwa, akatanga kurovha kubasa kwaaishanda, kudzimara basa rakapera, kudzimara akarwara, tichimbomutora semukoma wake ndichigarisana naye, ndichimbomupepa, ndichimuchengeta achirwara. Kudzimara akanga kugarawo kumba kwake kwaanga akatenga stand, nekuti pavakawina Kosafa vakatengerwa mastands navamugabi, ndokwaakanga kugara. Zvisinewo akabva azongorwara nguva diki akashaya mwana akanga azengaita mwana kuburikidza nekudhakwa. Takangonzwa kuti aita nhumbu, ndikaenda ndikanomuona ndikaona zvechokwadi nenhumbu. Abva azosununguka muna September. Asununguka muna September haana kuzomboita 3 months. Mwana ndakamutora kubva day 1 because ndakaona kuti haimbokwanisa kuchengeta mwana necondition yaanga ari, aitorodza kuti avhiringika. Ndakada kuti try tiende kuti timboona ana mazvikokota wezvepfungwa, asi kuti nini nemwana wandakanga ndanaye murusvaro rwemwana, because ndakamutora mwana yaine 3 days kubva kuchipatara chaiko, because anga asikagoni kana kuyamwisa mwana, aitombokanganwa kuti ane mwana. Bva ndamutora, bva ndamuchengeta, ndinogara nemurume wangu. Murume wangu akazvitambira, tine vana vedu 2. Hatiende kubasa, tinongoraramawo upenyu hwekungokiyakiyawo. Ndanzwa muchitsanangura muchiti vane mastands avainge vapiwa. Uku kustand uku hakusi kubva here imwewo mari inombobatsirawo mwana kana kuti zvakazofambiswa sei mushure mekunge ashayika? Kustand kune mari inotobva because kune 2 rooms dziriko, kunobhadharwa $30, vanobhadhara $30, $60. Ndo imwe yandinozotengesawo mapampa nechikafuwo chemumba. Mastand vakanga vakatovaka tumba twavo, tumarooms twavo 2. Zvine zvaane mwedzi mingani mwana? Mwana wangu ane 11 months. Mamwe matambudziko ndapi ava? Haasi kumbonetsa here vana kana vachikura? Panga ipapa mwana wangu anondinetsa, anorwara. Ndakamira naye kuchipatara. Vakanditi mwana asina kuyamwa zamu ramai anogona kukunetsa achingorwara. Saka ndo mamwe machallenges andiri kusangana nawo iwayo. Nekuti futi zvekuti unenge uine mwana unenge wangogara, ndakatombogara pasi nekuti nemwana haunoitei, unenge ungori pamba ndichimirira kuti mwana aite sei akure. Vatariri vakatitarisa kunharaunda dzenyika dzakasiyana-siyana. Ndofunga manzwa hurukuro yanga tichiita natete vanga ndinawo vanova mukoma waRufaro Machingura.
Tine vamwe vatibata vanoona channel ino vakati tigone kushanyira musha uno, tigone kusanganawo nawo vaibatikanawo nechiitiko ichi. Tinoziva kune vamwe vanenge vakatarisa, tanzwa munhaurirano yatanga tichiita, mukanzwawo mashoko avanga vachitaura vachiti ndiye wavaitotarisira kuti mukutamba kwaiita nhabvu ndiye achasimudzirawo vamwe. Asi sezvineiwo munongozivawo mukukura vanhu vakusangana nezvakasiyana siyana, mushure mekunge mai vashaika asina kuzvitambira. Saka tinokumbira kana pane vamwe vangagone dai kubatsira mwana uyu kuti agone dai kukura zvakanaka, vatete vanogona kukubatai panhamba dzipi? Vanokwanisa kundibata pa0774 038 398. Ndonga nhamba madzinzwa ichi zvekare 0774 038 398. Vatariri tinotenda nekuramba muchiona nhamba ndidzodzi dziri kubuda paskirini. Musakanganwe kubaya zvekare subscribe button nekuramba muchibatsirawo kuita kuti tese tisimudzirane semhuri yeZimbabwe. Tinotenda, tinoti